pano pane nhau iripo pane dare ramambo nababa vanonzi Lakson Mashapure. Claim iri kuti vaMashapure uyai pamberi pedare rachangamire doti icho mutsanangure nhau yenyu yekuriga imbwa kumakuva evanhu semunhu. VaMashapure uyai mutsanangure nhau yenyu yekuviga imbwa kumakuva evanhu semunhu. Nhau iyo changamire nemakurukota hata zwa secretary maita basi abambi manzo hayo na secretary moto kudi spirit musika peze dare nguwa tindo za ishi ne ishi izandizizezi indozizezi ande itizo zveswa imbwa yakafa asi mini imbwa ndakavigira mutundu munda mangu pano makuva nepandakacherera imbwa patino nemugama. Kufungidzira kwako chisomo estimation pangadai pane mamitazi yangangoita uwandu hwakadii kubva mudhunduru mako pane guva rombwa kusvika pane makuva evanhu? Zvema 47 meters. 47 meters. Munobvire chidiko zvekurefu kwakatingatadza kusvika Mpesa. Pampesa. Mpesa Ko kubva kumba kwenyinyi kusvika kudhudhuru ramukavigira imbwa pangadai pane mamitazi mangani? Parefu Aiwa. Yombwa nomakuva mataura kama maexperimenta kwaari. 200 dzinosvika. Okay. Ko imbwa ingadai yanga ino mutemo here wokuti inofanira kunge yavigiwa kumunhu kuzokuitakura zvoma 200 mutari iyo yakafa kuenda kuisa kuti pamusoro dai ininiwo ndakangoti sembwa yangu yafa kandifushiro wapo yandoda aiwa ndakangoti kandifushiro sechinhu chinonuka seno ndikutasa mamitazi yawakatakura imbwa yakafa inini ukadai kutakura here kana kuti ukaenda kuchidhonza? yakatodhonza pandakaicherera pavandi yakasiwa papo nemuzukuru wangu ndizvona kuenda uku ndacherera papo angaadza naye kupi achidhonza papano. ndanzwa secretary imbwa yakavigwa semunhu ndanzwa zvakanaka ndo zvakataura vatauri. dudzira zvakanaka ipapo yakavigwa semunhu zvii zvakaitika isi mazira atinoita kuda pamwe tinosiyana nokuziva nokwampesa. Munhu anoiswa jira achivigwa handiti saka naye kunzi yakafananidzwa nemunhu kuda yakaiswawo kachira futi ichivigwa ndizvo makavigwawo sei imbwa yenyu? Pamusoro dai inini ndakachera kagomba ndangokanda imbwamo imbwa yangu inge kahanda ndingadai kuzera so ndangochera kagomba ndafushira ndatosiya zvakadai kahanda ndokamukafamba nako 200 mitazi uchienda ukafushira baba tangerewa muzomuka makaenda naye kufushira kumarinda saka maenda kufushira kumarinda maenda kufushira kumarinda nzira dzei pamusoro ni changamire ipapo anoita remei kundipindura kozi nini handizi kuzviziva inini ndikukumbirawo pamusoro kukumbiro yemunhu wachani akandiripotera inini Lakson Mashapure akaviga imbwa pamakuva semunhu ndakasununguka ishe wangu tifambe tiende kusvika panogwa racho titore mapfupa yacho pandakaisa imbwa yacho inini mutungu wangu waLakson Mashapure wezini kuti ndipadaire shangu kwakundiremera hakuzviziva. Regai timbo inozopinda zvakare zvanhasi
pane zvimwe zvandiri kumboedza kutsvaga mumbo watinawo, saka ndichiri kumboutsvaga. Regai umbodzoka kumashure, kwadidi imbodzoka kumashure unozopinda zvakare. Imbodzoka kumashure ichedzerai dzimba sabu munyamfukuza wawe Baba,